invitation to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam Alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, la gente. Linja, Jumelang. Murigaboto. Muliwanji. Murigaboto. Makadin. Karibu. Mwakaitawani. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Black USDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blafu online worship platform. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blafu online worship class. Tenzi mucha zwano imba sepa mangwa nani dino namata kunemwi dino che Zwai zvakare vana vamwari ndinokwasai mose mustara Jesu amen. Toda kutenda mwari zvakare nekuti arara akati chengeta. Nasi tiri pazuva rechina remunamato wedu pamangwana noga oga muvhiki rino. Tichimutenda nezvidzidzo zvatiri kuwana kubva kuvana komana vaJakobho. Lessons from the characters of the sons of Jacob. Toda kutenda mwari nezuro takadzidza kubva kuna Juda. Takaona zvikomborero zvehudangwe
zvaka potswa na Ruben, zvaka potswa na Simeon, zvaka potswa na Levi, zvaka zondowira pana Judah. Toda kutenda Mwari nezvatakaona zvose zvakaita kuti Judah apiwe zvikomborero. Asi ndoda kuti pamangwana nano anhasi tiende zvakare pane mwana komana wababa aidiwa wepamoyo anonzi Josepha. Rangarirai, Josepha ndiye anouya kubva kune mudzimai kana mukadzi waJakobho aidiwa Samare. Rakeri ndiye akanga ari wepamoyo, ndiye aiva nyachide asi akanga asina kuzaruka pachizvaro chake. Mwari ndokuzozarura chizvaro chake pakazvarwa mwana anonzi Joseph. Saka Joseph ndiye wepamoyo, ari kuzvarwa nemudzimai wepamoyo. Saka regai tinzwe pamangwana nano kuti shoko remakomborero parinosvika kuna Joseph rinosvika richiti chii. Genesis chapter 49, verengai neni zvino kubva pavhesi ya 22. Bible rinoti Josepha idavi rinobereka. Idavi rinobereka patsime. Matavi ake anodarika madziro. Vafuri novuta vakamutambudza kwazvo. Vakamufura vakamuvenga. Asi vutabwa ake bwakaramba bune simba. Mavoko ezvanza zvake akasimbiswa. Namavoko oamasimba ose waJakobho. Ndipo panobva mufudzi nebwera Israeri. Mwari wababa vako uchakubatsira. Wamasimba ose uchakuropafadza. Neropafadzo dzinobva kudenga kumusoro. Ropafadzo dzinobva pamvura yakadzika iri pasi. Ropafadzo dzamazamu nedzechizvaro. Ropafadzo dzababa vako dzinopfuura ropafadzo dzamatateguru angu. Kusvikira kumugumo wemakomo asingaperi. Dzichagara pamusoro waJosefa, pamusoro waiye wakanga ari muchinda pakati pehama dzake. Mwari akomborere kuverengwa kweinzwi rake. Ngatinamatei. Baba muri kumusoro kudenga, tauya zvakare kunzwa imi muchitaura nesu. Deno tinganzwa inzwi renyu bedzi kwete remutauri. Imi musimudzirwe mutauri achidzikisirwa. Ndokunamata kwedu muzita Jesu Kristu, amen. Musoro wenyaya unoti mandifungireiko? Mandifungireiko? Nao mukateerera zvikomborero pazviri kudururwa pana Josepha, unonzwa kudururwa kwezvikomborero zvese. Mukaiverenga mubhaibheri muchaona kuti pavana vese mavhesi ari kushandiswa kukomborera Josepha ndo akawanda kupfuura kukomborerwa kuri kuitwa vamwe vana vose. Why? Nekuti Joseph ndiye akanga ari pamoyo. Joseph ndiye wakanga ari mwana aidiwa. Ndiye ari kuzvarwa namai vakanga vachidiwa zvakare. Ndiye ari kuzvarwa namai vakanga vari vepamoyo. Saka Joseph anopiwa zvikomborero zvizhinji. Asi dzokai neni timbonyatsofamba nenyaya yaJoseph. Batai musoro nyaya unoti mandifungireiko? Joseph azvarwa ari iye mwanakomana anodiwa kwazvo, naamai vanodiwa kwazvo, nerudo runa baba vake kwari nekuwanda kwaro. Vanomugadzirira bachi rakanga rine mhando yepamusoro, bachi rakanga rine mavara, the coat of many colors. Bachi rakanga richireva nekutonongedza kuti Joseph ndiye mugari wenhaka, ndiye anenge achatora nzvimbo yababa. Saka nekuda kweizvozvo madzikoma ake ese havaite rudo naye. Vanotanga kuita shanje nekuda kwekuti ndiye anodiwa nababa. Vanoita shanje pamusoro pake nekuda kwekuti baba vaimuitira mafavha. Chenjerai vabereki,
mamwe mafeva tinoitira vana pamusoro pevamwe vana anotipinza muna taisireva anokonzeresa mhonga mupopoto mumhuri vana vanozarurirana mabakatwa vana vanovhurirana mapfumo neutane miseve tikazoshaya kuti takaitei nekuda kwekuti mai vanofarira mwana nanga baba vachifarira mwana nhingi vana ngavadiwe mukunaka nekutadza kwavo zvakafanana mukugona nekusagona chikoro kwavo zvakafanana mukugona nekusagona kuimba kwavo zvakafanana vana ngavadiwe zvakafanana anodzorwa achidzorwa paanokanganisa anosimudzirwa nekukurudzirwa pane zvakanaka zvaanoita zvichiitwa asi tisingaratidze fevha pachena zvinokonzeresa nekuunza ruvengo mumba saka Joseph haafarirwi nemadzikoma ake pamusoro pezvo Joseph anotanga kurota hope hope dzaanorota anorota madzikoma ake achimupfugamira anorota mhuri yake nerimwe zuva ichizomugwadamira izvi zvakaita kuti zviwedzere ruvengo rwavakange vainarwo pana Joseph madzikoma ake akatanga kuvenga Joseph kwazvo kwazvo vakasamufarira kuti anodiwa nababa adiwa zvakadaro akutorota achizviti iye mukuru kwatiri ari kurota achiti achava mukuru kwatiri zvinoitawo here madzikoma izvi zvinoitawo here izvi nai boys zvinoitawo here izvi vakomana Saka ruvengo rwavo kuna Joseph runokura kusvika pekupedzisira runokura kusvika pekupedzisira saka baba vanotuma vakomana kuenda nemombe kumafuro kumafuro kwaitoendwa kuri kure vakomana vaitondogara vari ikoko saka vakomana vari kumafuro baba vanotuma Joseph nembuva kuti andoona kuti madzikoma vakafara here madzikoma vakagara zvakanaka here madzikoma havana nzara here ko zvipfuwo zvakagarika here zvose zvakaita muchechetere here kumafuro ndokubva Joseph atumwa nababa ndokubva famba ndokubva aenda chisina kuzivikanwa naJoseph chisina kuzivikanwa naJacob kwakuri kuti kwakanga kwatova kuparadzana yanga yatova babai kwakuparadzana kwanga kwakuitika saka Joseph anosimuka anoenda anofamba anoenda anofamba akananga kune madzikoma ake now chinoitika ndechekuti pavanomuona ari kure Joseph haana kuziva kuti upwenyu bwake bwakanga bwapinda mhepo pazuva iri ndo panonzi upenyu hwangu hwapinda mhepo madzikoma pavanomuona ari kure vanotanga kurangana vanotanga kutaura zvikanzi there comes the dreamer onai muroti uya ouya onai kamukomana kaake kuzvida kouya kakomana kanodada kakomana kanodiwa onai auya zvikanzi toita sei naye zvikanzi toita sei nemukomana zvikanzi vakomana ndokurangana vakarangana kuitira mukomana zvakaipa vakarangana kuitira mununʼuna wavo zvakaipa dzoka neni kuna Genesis 37 unzwe zvinorangana vakomana unzwe zvinoronga vakomana zvikanzi panapa pavhesi ya18 vakomana vachironga zvikanzi ivo vakamuona achiri kure zvino asati asvika kwavari vakarangana kuti vamuuraye chavakarangana dei kwaingova kumurova bedzi chavakarangana dei chaiva chimwe kumurakasha kana kumutuka kana kumutsiura vakatosvika pakurangana kumuuraya to completely and totally eliminate him vakomana ndokubva vatorangana madzikoma ake veropa vekuzvarwa nave nababa vamwe chete zvikanzi ngatimuuraye munin'ina wedu vakomana ndokurangana ndokuwirirana kuti mukomana ngatimuuraye saka mukomana anofamba achisvika pedyo anofamba achisvika pedyo zvikanzi pavhesi ya23 bhaibheri richitsanangura zvino Josefa wakati asvika kuvakoma vake vakabvisira Josefa nguvo yake nguvo iya yakanga yakareba ina mavoko yaakanga akafuka vakomana ndokubvisa bachiri ya the coat of many colors ndokubva varibvisa varangana kuti tichariisa muropa tozoudza baba kuti mukomana akaurumwa akaurawa nezvikara
Josepha antoona madzikoma mbata. Vato mbata kola, vato mbata kwiyo. Ungato sunga makumbo, ndinoona Simeon. Ndiye akangari pamberi penyai. Ndiye akangari pamberi pekurongwa kwenyai. Mukomana ato batwa zveshuwa. Josepha anombofunga kuti vari kutamba. Josepha anombofunga kuti igame iri kuitwa nemadzikoma. Antoona varume vari serious. Ndinofunga moyo make anongofunga kuti mandifungireiko. Anongofunga moyo make kuti mandifungireiko nai mukoma. Nai Simeon wandifungireiko. Nai madzikoma mandifungireiko. Nai manditirei zvakadai. Zvandiri mwana wababa venyu wani. Mandifungireiko zvakadai. Kundiuraya here nai madzikoma. Mafunga kubva mandipedza zvakadaro here. Saka vanomubata. Vanomubata. Asine rombo rakanaka. Ruben anozopindira nyaya yacho. Vanozoronga zano kuti ngati mukandirei mugomba. Akandirwa mugomba zano ra Ruben rakanga riri rekuzoti andomuburitsa mugomba umu. Madzikoma ake mamwe asipo. Saka Bhaibheri rinotsanangura pavhesi ya 24 kuti vakamutora vakamukandira mugomba. Gomba rakanga risine chinhu. Makanga musina mvura tenda mwari nemakomba atakakandirwa. Mamwe acho chatakararamira ndechekuti akanga asina mvura. Mamwe acho takapukunyuka nekuti mwari paakabvumira. Takakandirwa mumakomba akanga asina mvura. Dei maiva nemvura sekutaura kweshoko iri. Ndokwaidai kuri kupera kwaJosefa. Ndokwaidai kuri kunyura kwaJosefa. Ndopaidai akatsakatikira. Asi tendai mwari. Gomba rakanga risina mvura. Saka Josepha anokandirwa mugomba. Anorara ari mugomba ndirongofunga ari kungofunga kuti nhai madzikoma mandifungireiko. Nhai vana vababa vangu mandifungireiko. Ko ini ndaitawo seiwo zvangu. Zvandiri munun'una wenyu wani. Ko mandifungireiko. Mandifungireiko nhai madzikoma. Saka mugomba mangwana vakomana vanoburitsa mukomana mugomba. Vanomuburitsa ndovanodya mbuva. Yakauya nayo iye aine nzara. Ndovanodya chingwa. Chaakafamba nacho iye aine nzara. Saka vari kudla chingwa. Saka vazosvika ipapo. Judha ndokubva azouya nezano ranga rainonyaya takadzidza nezuro. Kuti ndokubva azoti kuvana vababa vake, tingawaneiko kana tikauraya munun'una wedu. Tichivanza ropa rake. Vuyai timutengese kuvaishimairi. Mavoko edu arege kuva kwaari. Nokuti munun'una wedu nyama imwe chete nesu. Vana vababa vake vakamuteerera. Zvino vatengesi vavaMidiani vakapfuurapo vakakwidza Josepha vachimuburitsa mugomba. Vakatengesa Josepha kuvaIshmaeri. Nemashekeri ane makumi maviri. Ivo vakaisa Josepha kuIjipita. Saka Josepha anotorwa, vanomunyurira mugomba. Josepha achifunga kuti pano ndakuburitswa. Pano pamwe madzikoma akundichidzokera kumba, usazozvipamhazve, usazozvidzokorora. Josepha anobva atengeswa senhapwa. Anotengeswa kuvaIshmaerite. Vanomutora vomugadzika pangoro dzavo. Naye kuIgipita nevatorwa. Naye kuIgipita ari senhapwa. Josepha abva mumba yaakanga ari mwana aidiwa. Akuenda kuIgipita senhapwa. Mumba maaidya vuchi nemukaka. Watogwa zvino, watotengeswa, woenda Igipita senhapwa. Achifamba ari mungoro. Mufungwa dzangu aingofunga kuti nhai madzikoma mandifungireiko. Nhai madzikoma mandifungireiko. Achisvika, anondosvika kuIgipita. Hoyo Josepha tinomuwana akushanda muimba yaPotifa. Tinomuwana arimo akavimbika achishanda muimba yaPotifa. Chaasina kuziva maiPotifa ndokutanga zvakare kumufungira nepasipo. Ndokuchiva mujaya, ndokuda mukomana. Ndokubva vada kundomubata. Josepha nekuvimbika kwake. Nekuvimbika ndokubva apukunyuka pukunyu. Bachi ndobva rasara. Amai nenyadzi. Ndokubva vatomugadzirira nyaya. Baba vachidzoka komanda kubva kubasa. Generali vachidzoka kubasa zvikanzi mukomana wenyu wechiJudha uya. Wangawo ndibata zvisizvo pano. Wangaoda kuita zvisizvo kwandiri pano. Josepha achiteerera achibvunzwa nyaya. Ndinongofunga aingozvibvunza kuti nhai mai mandifungireiko. Nhai mai Potifa mandifungireiko. Ko zvandaishanda zvakanaka wani. Ko zvandaikubatirai zvakanaka nekuvimbika. Nhai Potifa, hapana chandakamboita
pano pamusha zvamakati ndiite ndozvandakaita. Mudzimai wenyu handina simba pamusoro pake. Handina kana kumbomusvikira. Mai Potifa ndobva vatomirira, ndobva vaburitsa batch seevidence, seV11 kuti onai zvangazvoita mukomana muHebheru wenyu. Josefa anobatwa, anokandwa mujere. Kwakanga kuri kudzikisirwa kwaJosefa. Ndinomuona ari mujere anenge achingobvunza kuti mandifungireiko. Kubva kumadzikoma ake anongobvunza kuti mandifungireiko. Kubva kuna mai Potifa anenge achingobvunza kuti mandifungireiko. Kosei mhosva yangu ndei? Mhosva yangu ndei? Yaiva nguva yekudzikisirwa kwaJosefa. This was the moment of Joseph's humiliation. Joseph was being humiliated. Asi Mwari harambe anyerere. Patinenge tichifungirwa zvakaipa nevakaipa. Mwari anenge aine mifungo yake. Mwari ane mifungo yake patiri. Saka Josefa anopiwa chipo chekududzira hope. Josefa anotanga kududzira hope ari mumujere. Josefa anotanga kugona kududzira hope ari mumujere. Ari mujere agona kududzira hope. Pano zoitwa chiroto chikuru ha na mambo weIgipita. Pano shaya anodudzira hope. Josefa anozozivikanwa kuti kune mukomana anogona kududzira hope. Anodedzwa anogona kududzira hope. Hope dzemakore manomwe enzara nemakore manomwe maguta. Josefa agona kududzira hope. Anotorwa osimudzirwa kubva mugomba achiswa pachigaro. From the pit to the palace. Mwari akanga akuita kuita kwake. Paari kubvunza kuti mandifungirei. Mwari akanga aine mafungiro ake. Paai bvunza madzikoma kuti mandifungirei. Haana kuziva kuti Mwari akanga aine mafungiro ake. Paai bvunza mai Potifa kuti mandifungirei. Haana kuziva kuti Mwari akanga aine mafungiro ake. Mwari ndiye anotaura. Pana Jeremiah 29 verse 11. Achiti nekuti ndinoziva ndangariro dzandinorangarira pamusoro penyu. Ndizvo zvinotaura Jehovha. Ndangariro dzorugare dzisati dziri dzezvakaipa. Kuti ndikupei mugumo unetariro. Ndoda kukupai mugumo unetariro. Handinokufungirai zvakanaka vana vangu. Vana vangu mifungo yandinayo yakanaka kwamuri nguva dzese. Ndine mifungo yakanaka. I have plans for you to give you an expected end. Ndine mifungo yakanaka pamusoro penyu. Saka paya vana vamwari, patinobvunza kuti vandifungirei. Vekubasa vandifungireiko. Murume wangu vandifungirei. Konai vana vangu mandifungireiko. Konai mai mandifungirei. Ko mudzimai wangu vandifungirei. Ko shamwari dzangu dzandifungirei. Ko madzikoma andifungirei. Ko hanzvadzi dzandifungirei. Pese patinenge tichifunga izvozvo. Pose patinenge tine ndangariro idzodzo. Mwari ane ndangariro dzakanaka. God has good plans for us. Never lose hope. Don't give up, my brother. Never lose hope. Don't give up, my sister. Musara setariro. Rambai makabatirira. Rambai makabatirira pana Jesu. Josefa ana kusia kubata pana Jesu. Ana kusia tariro pana Mwari. Mwari akanga aine mufungo. Yakanga yakanaka. Saka nzara yakazoti yarova kumusha. Madzikoma ndokubva vazouya kuzotsvaga zvekudla. Vauya kuzotsvaga zvekudya Josefa ndokuvaziva. Iva havana kumuziva nekuti ndokaitiro kaJehovha. Vanokuchengetedza asi vavengi vachiparara. Ndinongofunga kuti Josefa zvino haana kuzivikanwa nekuda kwekuti wakanga zvino ganda ranakirira. Nenguo dzakanga dzapfekwa dzakanga dziri dzokutonga. Akanga asina mamvemve akatengeswa ainawo. Mwari vakanga vamusimudzira. Asi madzikoma vakanga vachingori palevhura vakanga vari. Saka Josefa hazvina kunetsa kuti avazive nekuva identify. Saka nyaya ndokubva yatambwa tava kufamba nekuda kwenguva yedu. Josefa anozosvika panguva yaanozoti regai ndichivaudza kuti ndinani. Anozondovatsanangurira kuti madzikoma angu. Ndini Josefa mununʼuna wenyu wamakatengesa. Ndini Josefa mununʼuna wenyu wamakakandira mugomba. Ndini Josefa mununʼuna wenyu wamakarasha akaitwa chirashwa. Ndini Josefa mununʼuna wenyu wamakatengesa senhapwa. Asi honai zvazvaita.
pamaindi fungira zvakaipa mwari aiva nemifungo yake pamaindi fungira zvisizvo mwari aiva nendangariro dzake pamaindi fungira zvakaipa mwari aiva nendangariro dzake ndokubvazo ndozarura nyaya yake ndokuiradanura pana Gene chapter 50 verse ya 20 inzwa zvotaura Josepha zvikanzi kana murimi makandi fungira zvakaipa kana murimi makandi fungira zvakashata kana murimi madzikomangu zvamakandi fungira zvanga zvakaipa zvikanzi asi mwari wakafunga kuti zvive zvakanaka kuti zviitwe sezvinoitwa nhasi kuti vanhu vazhinji vararamise imwe makandifungira kundiparadza asi mwari aifunga kuraramisa imwe maifunga kundipedzisa asi mwari aifunga kuti tizorarama nhasi onai zvazvaita dei ndisi pano tafa nenzara dei ndisiri pano taparara sedzinza asi onai dzinza rese razoraramira pano mandifungireiko maindifungira zvakaipa asi mwari aindifungira zvakanaka ndoda kutaura nemunhu ari pano apererwa nezano ndoda kutaura nemunhu ari pano apererwa netariro uri kushaya kuti hama dzandifungireiko ko vadikanwa vandifungireiko ko vepedyo vandifungireiko rega ndikuudze mwari ane mifungo yakanaka saJosefa ramba wakabatirira ramba wakavimbika pakutenda usabve pamberi pamwari usarashe tariro kunyangwe zvooma kunyangwe zvorema musazorasa tariro vadikanwi mwari ane mifungo yakanaka pane mabhasikiti ezvikomborero zvakati mirira saka zvikomborero zvaJosefa zvinopiwa saka pazvikomborero zvedangwe zvaRuben zvizhinji zvacho zvakabva zvandowira pana Josepha zvimwe zvakawira kuna Judah zvimwe zvose zvikandowira kuna Josepha all the firstborn blessings for Reuben eventually fell on Judah and on Joseph nekuda kwekuti vanga vakavimbika ramba wakabatirira ramba wakavimbika mandifungirei ndomubvunzo wako tariro mwari ane zvaakakufungira zvingasabuda nhasi zvingasavaonekwe nhasi hazvingaonekwi nhasi asi tine tariro mangwana zvichabuda mangwana mifungo yamwari ichave pachena zvatakafungirwa namwari zvichabuda pachena nekuti mwari ane mifungo yakanaka ndoda kunamata neumwe munhu ari pakunetseka apererwa nezano apererwa netariro ari kubvunza vehama kuti mandifungirei ari kubvunza shamwari mandifungirei ari kufunga vekubasa mandifungirei ari kubvunza vose kuti mandifungirei herino shoko mwari ane mifungo yakanaka ita saJosefa anotsanangura kuti kana murimi makandifungira zvakaipa asi mwari wakafunga kuti zvive zvakanaka kuti zviitwe sezvinoitwa nhasi kuti vanhu vazhinji vararamiswe kana chiri chidiso chako chemunamato wakadai mwari zarurai mifungo yakanaka yamuinayo kwandiri tsinzina neni tigonamata baba muri kumusoro kudenga tikatarisa upenyu hwedu mubvunzo ndeumwe chete mandifungireiko tiri kungobvunza siku nesikati kuti mandifungireiko pamwe pacho tinotobvunza murimi mwari kuti nhai mwari mandifungireiko nekuda kwenhamo dzakatimonerera nematambudziko akatisunganidza asi tinotenda neshoko retariro tinotenda naJosefa akaramba akaziva kuti mwari mifungo yenyu yakanga yakanaka kuti nguva dzose mune mifungo yakanakira vana venyu nesuwo tinoramba takabatira kwamuri takamirira zuva rekuzarurwa kwemabhokisi ezvikomborero zvedu etariro dzedu padzichave mhenyu neumwe musi tariro dzedu padzichadzibata mumaoko edu maita henyu mwari tinotenda neshoko retariro tinotenda neshoko rinotisimbisa apo zvinhu zvakatiremera tinotenda kuziva kuti mune mifungo yakanaka you have plans for us plans to prosper us plans for a bright future for us plans to give us hope maita henyu mwari uyu ndo munamato wedu muzita raJesu Kristu amen amen Jesu mnunure wa hangu murirwe yorwangu ponesi munyara hadzi mumatambudziko Jesu mnunure wa hangu murirwe yorwangu
Yesu nunuri wangu, muri ria wangu. Handina imweha ama inopinda imi. Tenzi na muhusimbi hira shamwari edi. Kupinda vanu veste pasi. Jesu nunuri wangu, muri wia wangu. Handina imweha ama inopinda imi. Muri farorwa angu mupasi redima no farane mikwa azo mudangaro renyu. Jesu nunu riwangu muri wia wangu. Jesu nunuri wangu, muri wia wangu. Handina imweha ama inopinda imi. Jesu nunuri wangu, muri wia wangu. Remember, Simba,
Rebute Apotane Ta Newedu Kutunga Mira Nechi Ziwiri Roche Du Genobo Rina Masiba Rebute Chitsi wili roche du Genomba